Mashoma kuti nditaure nemi panguva ino. Amen. Ini ndakabva kumusha. Yes. Pamuzara banuku. Amen. Kumewa shaika. Amen. Ndakauya muno mwari ndichitsvaga mwana wangu. Hallelujah. Saka ndakasvika pandakasvikoomerwa. Yes. Kuti ndakasvika shaiwa mwana wangu. Amen. Asi regai nditaure hama dzangu kuti mwari vakanaka. Yes. Zururwa munikana na mwari wana asingafungiri. Yes. Hama dzangu mwari vanozviratidzira pasina nzira. Yes. Zururwa mukana wekuti ndigonewo kubika kobhura yandakabata ichi. Ezvino ndakuonawo kurarama kwakanaka. Saka zuva ranhasi ndauya nekobhura ichi muno kuimba yamwari kuti mwari vagondiropafadzawo kupfuurikidza nekobhura. Ndipo upenyu hwakanaka ndikuda kuti mwari vandibatsirewo ndigogona kuwanawo mwana wangu wandinotsvaka andikwanisi kuwanawo pekugara pakanaka saka ndinongoda kutenda mwari masikati ano nezita rajesu maita basa maya pipo maya pipo ndikuda kunamatirai nhasi chaiye chaiye nditi makomborero atouye kwamuri tiburadze kuti ndomashandira mwari wedu ndiani vaoka mwari vakanaka mwari vakanaka mwari vakanaka ndiani vaoka mwari vakanaka mwari vakanaka ndatenda ndatenda ndozvatataura Mwari wedu atipa chipo chemutengi ane chipo zvakare nemukadzi akosa. Naizvozvo taigarotenga kobhura taikoropa muno muchechi taiitenga kumasupamaketi ichidhura nemari yepamusoro. Asi uno taupiwa chipo chamaya pipo ari kuda kugadzira kobhura saka kobhura yavo kubva nhasi ndoinazoendeswa muchechi muno. Ndinokumbira nemutenge kobhura mutipa maya bibo. Ndinotenga kobhura maya bibo kuti wabatsirikane nekuti kobhura yavo yakachipa uye zvakanaka. I just want to thank you, sir. I'm scanning your one week here, so. Guess what? Sir, I'm getting Mandara, JJ. Mandara, JJ. You see, I'm not a guy to kind of a kitchen. Do you serious? I was going to ask you. Sir, I'm not a guy to kind of a kitchen. I'm not a guy to kind of a kitchen. Apa ndipoponya tsumbatira basa chero chero. I just want to thank you, sir. I love you too. Hey, as a friend. Because ndi akutotarisira kuturura. Yeah, karibu. Ndakasiya kachiruwa shawa zva. Unokwanisa kuzvika kukoleta.
ambukapa ma painkillers. Alright, go on.
makomorero avere mafashama makomorero avere mafashama mukozi wangu ndiye Jehova baba na jani no chata mukozi wangu ndiye Jehova baba na jani no chata anoni watisa mama anoni watisa mama Mukome wangu wapachuka Mukome wangu wapachuka Mukome wangu wapachuka Mukome wangu wapachuka Eh Magadi Eh magadi Eh magadi Super magadi Aiwa tofala Eh mandiziwa Eh ah ningatadzo kuzeya ndimi eudamembere Oh yeah. Kati pamwe mulenge muzinga dzisi. Amena mai, ndani chidawo kuti timbuye ndisa appointment kana ndo zombokuona iwo. Zvingaita? Ndikungoti kana zvakaipa munokuita kuti anditi ka? Eh. Ku asi ndo nonga mamuchidaika izvi. Eh, ndoko ndinoenda napo. Anditi? Eh. Ah, saka regai timbo pambe zvibiti chikurukuru. Chijos. Tony. Tipega Tony. You get ready one. Ready. Shit no more ready. Why do you think I only mean Josh noises? No more speaker. Ah, apa nama pasirah? Pasirah lokar. Sebab aku pada kan boleh pas. Ini apa mara rapun? Dah kan boleh mah pasirah boleh suruh. Pasirah. Abel pasu. Wah mana? Where now? I was. Where ni mah pasirah? Wah kita sih. Ipe kulo sama funga. Mhm. Asika mufana kuzoti nini ka? Ndiri new member muchechi menyu. Mhm. Saka ndinombozoti zvinhu zviri kufamba sei muchechi zvakamira sei. Saka ini zvekuzosangana none miedzo kana zvinozondinetsa hangu mangwana. Nini hangu handizi kuona ndisingadi. Ndaida kuti ndingona mata hangu chete. Oh yeah. But pepe panditi mazvinzwa kandichinzi elder. Zvichirewawo kuti inini ndiri munhu anoremekedzeka muchechi. Unahani chikaro. Uye nezvandaitawo kukura kudai izvi tichiri kuita zvemiedzo here kana ndimo azvichadaro. Anditi papa mazvona kuti maona makomborero muchechi. Mukapuwa pamangobva kusida kubra papa. Mapuwa zvinhu zvakawanda kusikira kunombi. Angari makomborero kai. Who knows kuda pamwe ndini gomborero guru rachose.
Elder, ini chana ngu ramba anguka. Niye zechete. Endofti mwenye ya Elder. Ini murumongo aninguwa digi digi af. Oh sure. Ndiro kuchema murumongo. Saka ndikati zvifunga zvimwanda zvirikundibata nekundirwadza. Ndine urombo nezvamurikutaura. But you know, tinofanira kuchema tine tariro. Kunonga ndiri tariro iyo. Apa ndokuimbisa kuti ndokuona kuzogara tese kuupenyu wese. Tinofanira kuchema tine tariro. Atingatomborasi mberi kune kufirwa kanayo. Naizvozvo izvozvo muzanyanya kutifunga zvakawanda. Zvinzi nopfuura. Ndazvinzwa hangu yekuti asi chinditenderai ndimbonipai mukana ndingonofunga nezvazvo. Aiwa, chokumhanyira hapana apo. Kana mati mumbonofunga nekutaurawo nevana, aiwa hapana kana chakashata. Tinozongomirira kuzongodzwa kubva kwamuri. Asi muchienda mufanira kuziva kuti zvandandichitaura ndakandichirevesa. Hatichagoni kuti tiite zvedambe. Ndokuti utaura zviri kubva pasi pemwoyo wangu. Uye kutorevesa zvekuti hatisiri vaivaiva wemiedzo yamamuchangotaura kana kuti zvinoitwa nevana vadiki zvedambe zviya zviyazvi. Aiwa apa pasina dambe pane nyaya yangu. Handazvinzwa. Handiti ka? Yeah. Ah, alright, saka tozokuona. Yeah. Mvambepo. Yeah. Alright. Hello, Catherine. Do good organization is so. Eat a fast. Ibo. Ne. How old are you? Ne. 18 years. Are you sure? Hello, guys. Why have you betrayed me like this? I've trusted you. And it, look at her. Eh? Is she a virgin? Is this what you call a virgin? Mpandare ondo idire. She is a virgin, V. That's what she told me. Or, unless if she lied. Ayo nyarara manyu. Ndiye mwanasikana. Is this what you told Catherine? Yes, sir. I thought I was a virgin. Ah, shut up, Nyarara Maniwe. So don't pour out. You thought she just. Why did you lie to me? I thought I was a virgin, but maybe I lost my virginity at school. You know, doing my gymnastics, my highs, my lows, my star jumps. Shut up, silly of you, Maniwe. Tete takakura chitamba rakaraka manu ntoro rakaraka inobvisa virginity. Catherine, sado tamba nepfungwa dzangu anditi. V, she could be right. Because you know patinoita ma sports ka, patinoita ma high jumps, ma low jumps. Even ma marathon ne master ari kutaura yeye, you can easily lose your virginity. You were right echiko cha untorirewo kunzo. Iwe unotovhara nyaya yako because you know kuti iwe wandivigira munhu asiri virgin. Mupfandara yandivigire. Next time you talk to me, you will be able to get a visa. So don't you get out of here. You get out of here. You were up for one or two money and a city virgin. What did you do? Did you stop or you kept doing it? Shut up. Hold on, boy. Hold on, boy. Hold on, boy. Thank you.
Saka maybe zvinhu kuti masipotse kuchikoro handinoita ndopamwe pazvakakonzereka and futi sometimes ndinoita my spiritual husband in do encounter my dreams nchirara nevarume. Shut up! Encounter kuita sei? Encounter yechi? Ndoda kuti unditaurirewo kwaukanzwa iwewe kuti munhu anobva virginity nekuningi nema spiritual husbands wakazvinzwa kupi? Saka tamba nepfungwa dzangu wazvinzwa? Yes, yes. Chinzwa manje zvandoda kukudza iwewe. Inini wandirovesa handikuzoti ndarowa. Sorry sisi, sorry zve ndichiroverwa nhema dzako handika uri kuona gumbo rangu iri ndiroda kutoenda kuchipatara kunoitwa x-ray saka inini chandiri kuda panapa chandakumhanyirira iwewe ndikuda mari yese yawapo unza mari sisi hazviiti mari iyi ndoyandashanda plus ndini ndatoita zvinhu zvese mari ndoda kubetserekana ndoda kutumira kumusha kuno vabereki vangu. Kumusha? Pane kumusha panapa? Rapano pandaenda newe kune munhu ndaenda naye ndambotaura zvokumusha amuna. Good. Saka inini hanzoda kuwestirwa time yangu newe unyaso ndinzwaka ndipe mari. Aiwo sisi, don't waste my time wazvinzwa. Sisi kuno mari musadaro sisi, musadaro ndopeka patinapo sisi, musadaro sisi. Hatiwe satichainira sisi, musadaro sisi, musadaro iwe ndasante sisi, musadaro ndopeka patinapo thank you.